Pane nyaya iri kubuda panapa mu-The News House aiwa yabata-bata vanhu ikarwadza vanhu nokuda kwokuti vanhu munyika yeZimbabwe vari kugwadziwa nokuda kwokukepchiwa kwakaitwa vanhu veCitizen Coalition for Change nokuda kwokuti zvava kuenderera mberi zvava kuenda out of hand. Sandapinda mashoko abuda achinyogwa mu-The News House notibva subscribe or like otina on the bell icon. Tipinda monyuka muchinzi vibrant Zimbabwean opposition activist Gift Osalo Zizib addressing a crowd gathered at Rotten Row Magistrate Court in Harare for the bail hearing of detained veteran opposition leader Jameson Timba and 78 others who were arrested on 16 June for convening a private youth meeting over a braai at his home in Avondale in the capital. Timba and others will spend yet another night behind the bars as their bail hearing is been postponed to 27 June. Ndio mashoko ari kubuda panapa. Muri Zimbabwe munozama conditions ari kurama vanhu Citizen Coalition for Change kuti aiwa vakomana ava vari kuchikurubi, vakomana ava vari muusungwa, vakomana ava vakarohwa zviri brutal. Kwakatorekodwa ekesi yedeath yemwana wamai wamakaona wakavaberekwa vaiva pamapictures makavaona mukaona mapast videos edu maivaona mwana wavo antonzi akashayika. Vanhu vakavhunika maoko nemakumbo vachirambidzwa kunzi havasi kukwanisa, havasi kubvumidzwa kunosika medical attention, havasi kubvumidzwa kuti vanorapiwa. Muri Zimbabwe maconditions evamwe maZimbabweans vanorama munyika mamunogara amuri kuona vachitreatwa zviri brutal nemamwe maZimbabweans ari semu munyika imomo. Aiwa muri Zimbabwe chimbotudzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi nekupostponedwa hearing yavo ichinzi inozoitwa musi wa27. Muri Zimbabwe tudzai mafungiro enyu sezvamunongoziva ngoti aiwa kungopostponedwa kwamene kuti nyaya yavo iri pai chii chavasiri kuona chiri paground. Pinai mukome section medu musangano subscribe kulike chinotina on the bell icon.